Little Trap mubuzo sunotwasika okunoku observation point tuyenda kubona kwamba ukuthi observation point okunokumamba khombe nzinjisi lokuyitika bamakayintu bali kuno bali mu business so tuyenda kubona ukuthi ngali ma business ngobali kuyita okunoku observation point sinokugamchira iPhakarela TV the Little Trap muzivarana sekatati timboshanyira timbonzwa woka vanamai vanagogo vari mu business kuti izvizvo vanenge vachita zvizvo nenge chimboitika kuno kana tanzwa kuti observation point chichi nimboitika muzivarana nhasi ndina gogo tinokuchingamitsai ndafara nokukuonai muchiuya pano isu tuita business yakaita seiro riri zita ndikashonga mbabvu tete kashonga mbabvu tisu tinoita zvekuruka tinongoti tisiwe kroshi wokuruka vaivai nokuita iye zvine zvitane zvatakuita zvokuti tinogona kuodha zvimwe kuti tinenge tangotorai kuti toona kuti vanofarira ndivapi tichiodha machira akaita saya mabhatiki tinogadzira teka matable cloth amunoona akatenderera kunze kwesoko tine vakomana vanogadzira mabhatiki iwawo saka isusu kurukawo sevanhu vaakukura kwakuita kunenge kushoma saka muri kuona zvakaita sekanakaka after ageza munhu kuenda kupachubu kwavanogeza kuswimming kuye achibva vanobva vapfeka izvi vanonge vachipindwa nemhepo zvakanaka nokuti kunopisa saka ndezvimwe zvezvinhu zvatinoruka izvi kana kuri kuti dress tinongoitawo madresi akadai kadresi aka vanhu vanenge vachipfekawo vachifara vachifamba vakadaro vachiita saizvozvo kune kupisa kokuti tinenge tida kuti munhu avhare kupisa kunenge uchiitika unoti kariba inopisa kune maheti aya maheti tisinotoruka wese ari pano anogona kuruka maheti iwawa saka ndebasa ratinoita tiri muno pano paobservation point nemadresi zve madresi akaita sai tinoruka apa tataripedza irozvo dresi tinoita sei tinogona kuva tinodiwa nevakawanda vachibva vatenga vachipfeka kunopinda mhepo nemakepi iri ikepi yokuti vanopfeka vakomana nevasikana tinovarukira zvavo zvakadai vachipfeka vachifamba vachifamba mavanenge varifamba vachivhara zuva rinovapisa izvi zvese izvi tenga takubvunza kuti iwewe vamwe vanovatitisira ana madhuve special vamwe vanotitisira ana chihera vananzou vese ana soko ava iheti dzokuti vanenge vachifamba vakapfeka vachiratidza kuti tazviwana papi pakariba saka izvozvi ndiro basa ratinonyanyoita panapa mameti ekuti kana watogadzikira dinner plate apo munhu wakudya achiita sei dinner plate yake yakagara pamusoro apo ndezvimwe zvinhu zvatinoita sei zvatinoita uyu ndidhuva akaisiwa panogona kuisiwa shumba po kugona kuisiwa muka imwe neimwe zvinhu zvakangowanda zvinenge zviripo ndezvinhu zvatinoita pano paobservation point chireva kuti mumwe nomwe nemutupo wake handizoshayika wangu ipapo aiwa auzoshaya zvachose chose auzoshaya tinenge tine mutupo yakasiyana siyana yatinenge tichiita toita tumwe ichi mabhiziti chuma ichi tinochiodha kwatinochiodha tozouya isisu kamwana kane makore anoita 3 years ndito tiri kutunga zvinhu izvi ukasvika pamba pangu inini unoona tuvana twakaungana mumwe nomwe kashinda kake achitunga tuchuma itoti tozoya pano totanga kutitengesa vachibatsiridza gogo kuti gogo ndipei kangu gogo saka mumwe nomwe anenge akagara nekapureti kake pamberi achiita sei achitunga kubva pa3 years zvichikwira vana ivavo kasvika pangu inini vanenge vachiita sei krosh ndinotova netukroshi tangu tandikatenga twakati wandei tokudzidzisa kuti varuke chi mumwe aneti ndiri kuda kuruka iti yakadai mumwe aneti ndiri kuda kuruka kakepesi kangu saka vese ivo vana ndikuvadzidzisa kuti vaite izvozvo saka ndizvo zvatinoita pano tolumba kapati gogo avo panduluzi mune nguva yakareba zvakadii muri mubhisimusi iroro nguva yako inotosvika pama30 yes because ndakapasvika ndichiri mudiki ndichingoti ndambotengesera apa ndambotengesera kuhotera uko ndambodai saka zvakapinda mupo aiwa ndinotenda ndanzwa gogo mataura zvakanaka mati aiwa inini nguva inotosvika kuma30 years asi muchitanga kumashure uko nebusiness renyu pari zvino pane musiyano wakaita sei pane musiyano wakanyanyisa zvokuti wakanyanyisa kare
ndingangoti vatengi vaibva kunze vainge vaine rudo nesu, vainge vaine rudo nesu rwakanyanyisa zvokuti taigona kuti izvo asvika achiti ari kuda zvinhu zvangu neti kana uine bhutsu dzechikoro mwana wangu anopfeka zvakadai zvakadai unofanira kundipa wotora zvimwe zvinhu zvakaita sezvizvi, aitora endokupawo mari yako. Zvokuti kana kuteerera imba tanga sina dambudziko rokuteerera imba, asi mazuva ano kuoma kwangoita nyika, tingati inyika yese yangooma. Kana vaeni vanobva kure vanenge vangomerwa kuti vaburitse mari zvasiyana zvagara zvangosiyana. Zvichireva kuti bhizimusi racho rakatodzika zvakanyanya. Aiwa, ndatenda gogo. Ndo here paipai madhoiri ndaona matiratidza madhoiri zvichichi ndokwaizobuda here zvikanzi ana baimi medium. Chinenge chanjema manje chirungu chechiye wakuti baimi nokuti unenge waona umwe munhu aita sei atengerwa kuchiti umwe wako atengerwa, ini ndakuda kuti nditengesewo kuti uti inini hauna kunditengera kuti uchiti inini hauna kunditengera. Ndepaizosvika mbuya wongoti pay me madam, pay me, you didn't want to pay for me, pay me. Saka anenge atoti asiwo vaitozvinzwisisa zvokuti vazhinji vana vemuno vakangodziswa nemari yemadhoiri. Kana vane varume vaishanda mabasa ari kwawo zesazara, vakadzi vavo vaitongoita zvemadhoiri. Saka chinhu inenzi dhoiri panapa chakakwidzira vana zvakanyanya. Kana vakakasika kufirwa vakangobatsirika vana vokusara vachidzidziswa nemadhoiri. Saka zvinhu zvakatibatsira kwenguva yayo kusvikira izvinezvi vafamba vamudzimba dzavo. Isu tangoita se turungoita saizvozvo zvinyange zvati simba rashoma but tirikuita se asi muchiri kungoita sekudaro. Aiwa, tinotenda. Muri panapa ndikuona ndezvipi zvamungati panapa pabhizinesi redu dai taona zvakadai kana kuti dai takwanisa kubatsiridzwa mune zvekuti tirambe tienderera mberi nebhizinesi redu? Chikurukuru chatinoona chinenyanyotishungurudza kana kuti ndini here vakura tisu vakura vakunyanyoshungurudzika ndechekuti panapa taida shedhi yakakura yakaita sekumusika uko kwedu kumuno mukaribha kuBhatonga iyeyi yavakwa yekuti toisa zvinhu zvezvo kuti mvura ikauya tinenge takangomira kuti shuwa mvura iri kunaya kunzou. Kana yakaita sefree market kuti mvura iri kunaya kunze tichingotenderera tiri mukati meshedhi. Iye zvinezvi mvura yakange yava kunaya takunyatsodzumira pane mukwidzi wekuenda kwaisa uko kanzi yakatipa imba yekuisira but tinongogadzikira tobva tachibuda kunze nokuti patinotengesera zvinhu zvedu zvawandisa zvinhu izvi zvichireva kuti hazvichakwani fete hazvichakwani muye kubuda nokasira, hazvisi kukasira kubuda kuti vatenge zvichikasira kufamba kuti zvinhu zvedu zvichengeteke tinge tichitengesa tisina kutyira kuti mvura yakuuya. Plus zvikazonaiwa zvimwe zvikanayika hapa isina chatochaya. Aiwa, ndinotenda gogo, ndanzwa imimi kana ndanyatsobatai zvakanaka mataura kuti aiwa mune 30 years makore anosvika iwo 30 muri mubhizimusi imomo but muchiri kuvavaridza chete. Mungati nevamwe madzimai anokashingoti achingomuka ungoti ndoda kainisuti vachazomirira kuti vana vazodya kana baba vachinge vauya, asi mimi sagogo muri kungovavaridza zvakangodaro. Vari kukura ndototi dai zvaikwanisika vatoshinga kuti kana kutokumbira kuti gogo ndaikumbirawo kuti ndiyembokubatirai panzvimbo yenyu kwesondoro nokuti vanzwe kuti zvinovafadza sei kuti varambe vachiita sezvandikakura ndichiita. Ini kana pakafa murume wangu ndakavhunduka chete kuti murume wangu wafa, kwete kuti vana vangu vanedzidziswa nani vanodyei, hakuna kuita zvakadaro. Ndazonzwa kamuchitaura kuti aiwa ini kana ndiri kumba vazukuru vaivai vanonge vachitobatsira vamwe anoruka vanobatsira ndevemanext door pane zvinhu vangu vari muvabereki vavo, asi vemanext door ivavo vanofarira kuruka itotutu tunhu vachitoruka kuti gongo naruka aka ini ndikaruka 5 ka muchanipa 1 ndombozoisa muruoko rwangu. Saka unenge watowana vanhu vanoita sei vanokubatsira. Aiwa, ndinotenda gogo. Ndeapi mashoko amungade kusira kune vakateerera? Kune vateereri ndinokumbira kuti madzimai musangove vanhu vanorara kuti ndoda kurara ina handingaite zvakadai zvinonyadzisa nokuti ndingazonzi baimi waiitwa nesu vainge vakura vainge vasingazivi, asi isuwo panguva yedu isusu taitotaura English nokuti tinainge tichinzwa
Ndinotaura kuti tizonyora kudai ndezvaitishupa kuti ai nani kona kunyora asi kutaura ndinoita sei ndinotaura. Saka tinokumbira kuti madzimai aedze nepavanogona napo kuita chimwe chinhu chaanoburitsa kuti ava anoshanda. Kana vanotengesa mabhanana zvinokosha nokuti unoisa kamari kako kamwe kwete kuti ukange wana pei baba ndavanditi hamugoni kushandisa mari wazocha mari ise zvino hazvina unaka. Itaiwo mabasa enyu emaoko yokuratidza kuti chinhu ndiri kuchiita. Kana vari kurosa bhodhi vachitora zvimwe zvinhu, kana vari kurima vari kugona kuita zvimwe zvinhu vachitengesa mbaira dzavo nenzungu dzavo zvinobatsira. Saka kwete kungogara chete zvaitwa nana mbuya vakudharisisa, kwete ana mbuya vamuzera redu. Tolomba kapati gogo ajindi jano noba kwesu gatiri ano akariva TV The Little Trap taruenda agogo kashonga mbabvo kaba pabo panduluzi atala amebelekelo nguba jita ano a observation point mube akuswedisi yakuboti Tolomba mapencil dresses. Makaftan. Yeah, man. Is it my rich aunt? Atokupai. Because I'm a beggar. Non-negotiable prices. Ana ungu anani mezi mningi mshuana wanda zvitema zvemudzimu. Ananzoa mabhegi ane mapurice ari negotiable, mamesi pakusmall thing acha tinokupai madzimai kusimbisa futi maaprons kuti uchibika uine kariba une kariva yako pambera kariva yethat koya makrasha kuti unofa unzi mukadzi anga asina krasha muchichenesa nababa kumba kuti kuti ngotichira murume umwe munhu tinawa toya mazambia ndichitengera nababa wacho vachitengerana amai mazambia ndo anonzi masalong ndoya okay maprice manegotiable handitaure ndichataura musi wochengo wauya panapa nokuziya semunhu afamba anofamba akachengeta mari emasouvenirs mahetsa akanzi Kariba sunhet kunopisa kune mbiri yezuva saka kuna basa kuti muwinter kana kuti musama fana kukera sunhet. Tine matable cloth anonzi mapotato prints nemaraundi achona mamets ndo mahomba achona maprice achona futi manegotiable kozoya tunhu tudiki manje masouvenir kuti tinoti heavy to carry. You can nyange uchienda pandege unokwanisa kuita se ngowe ne1 kako chingoendo ingosiyana mabracelets anongoisupporta zvavanosupporta kozoti ndine imwe bracelet rakakosha rinonzi hematite stone. Iri hematite stone rine reducer BP, stress, even body loss weight. Tinorimaina imo muno mukariba matiri kutaura mukariva togori ita zvese kusvika risvike parasvika apa muno mukariba rinoitwa nomwe mudharasi anonzi Kasirori. Zvinhu zvachona saka katichiti visit Kariba aiwa inini ndawana changu ndafarira rich auntie iyika unenge wakapfeka wakatochena ipapapa ndo panotika Kariba zvinezwa ndofunga kune vanongirira vanga vari kutsanangura ka wayatsoona kazvikanzi inoziva kuti Kariba kunopisa ndawana ka sunhet yangu anonzi koshambala takaenda kuno kuKariba katiripa observation point. Don't forget to follow us on our social handles pa Instagram, pa Facebook, pa TikTok, it's Kariva TV.